Mira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yeso tezwe chokwadi. Ndataura chokwadi. Ndikaye pachabatwa nemoto. Pachabatwa nemoto. Marari batsiro. Marwani batsiro. Pamusoro ichangamiro. Story. Ini ndinozipita kudangirana. Ndinobva kwamutoko kuOsozi Mission. Ini ndauyawo mudare renyu rino. Nenyaya yangu yandoda kubatsirwawo. Hanzvadzi yangu yanga yakarohwa kuHonzo. Yaizifundisa kudangirana pasamadziro. Anga ane musha wake kuno kumusha nekuHarare. So mugore rani anga ane musha wake kuHarare kuBrenison. Nemusha kuno kumusha kuHonde vari kuno. Mugore ra1999. Akauya kumusha kuti ape mukomana webasa mari yake nekutora chikafu. Saka auya kunoko. Ini ndakapesana naye ndichienda kumusha kwamutoko, iye achiuya kunoko. Patakasvika kumusha nguva yataitarisa kuti anenge adzoka kuHarare. Takangoona munhu atiziya asina kudzoka. Tisina kuziva kuti chii chaitika. Mushure mesondo mbiri ndopatakazonzwa kuti hanzvadzi yakashaya. Mashaikiro hatina kunzwisisa kuti chii chakanyanyoitika kuti afe. Saka zvadaro mukuwasha paakazouya ndobva tati isusu mwana wedu ngauye kuno kumusha kwamutoko. Ndobva tawiga hanzvadzi yangu. Takaita makore 10 tawiga hanzvadzi. Muna 2008 musi weelection chayo 2008 ndobva takazoona mhuri yekwaSamandiyamba, Simon Mandiyamba naNoah Mandiyamba vakasvika pamba makuseni vana sabhuku vedu. Sabhuku ndobva ati ndine vaenzi venyu vauya apo. Vakauya manheru ndikavati tinouya kumba mangwana. Saka ndiyo vane nyaya yavo yavanayo. Vasununguke havo kupereka nyaya yavo. So ndipo vakazotaura kuti tisu tauyawo tabva kuHonde Valley kwaMambo MUTASA. Tauya nenyaya yedu yekuti baba wedu ndiye ane chokuita nekufa kwamai Madziro. Saka panguva yacho tisati tichiri vana vadikiwo, ana baba wedu ndiwo vakangobata nyaya iyoyo. Vadaro vataura, ivo vakataura vega nemuromo wavo kuti mufi akati tendai munobvisa matenda ndawa mombe 8. Ndobva vamufamba kwavakaenda nana baba. Ndobva vatenderana kuti vachabvisa mombe 8. Saka ivo vakati tichadzoka. Ndobva vaenda. Vakaita futi 3 years vasina kudzoka. Ndobva vadzoka, vabvisa mari inokwana mombe 4 pakutanana kwavakaita nevabereki vedu. Ndobva vati futi tichadzoka. Ndobva vaenda mushure me5 years. Ndipo vakazodzoka vakapedzisa kubvisa mombe 4 dziya idzi. Saka pavakabvisa pese isi tasingatozivi kuti hanzvadzi yangu yakafa nei, chii chakaitika. Saka ndobva tangonyararawo kumusha, takangoti zvisinei. Mwana wedu haana kutaura kuti ndakaurayiwa nevanhu ava. Ivo ndivo vakauya vega vachitaura nemuromo wavo kuti tisine chekuita nekufa kwake. Tanzendai munobvisa matenda ndawa. Saka wakabva wangonyarara kubva wanyarara. Isisu ndobva tatozvikangamwa kuti zvakaitika, vanhu vanofanira nzira dzakasiyana siyana. Saka takadaro ini ndakazonge South Africa kuDurban 2022. Ndo panozouya hanzvadzi yangu kuHope ndiri kuSouth Africa kuDurban. Ndobva ati hanzvadzi, ini ndandakamira kuti uite murume. Iye zvino wava murume wasimba. Ndauti udzoke kuZimbabwe. Uende kumba kuHonde Valley. Iwe ndoda kuti ungeende chete, kana uchinge waenda ini ndichaita zvandichaita ikoko. Chitarira vanhu vaye mombe dzivaiti vakabvisa. Iye zvino watozidzora nepamba pangu. Ndakasiya zvinhu zvangu pamba zvavari kushandisa. Hanzvadzi ane garden ine mabhanana akawanda. Mune nzimbe. Akasiya magogoya ake. Then pamba wekwaSamandiyamba vangu vari kurima pamba. Saka mombe dzavakatobvisa idzodzo vakatodzidzora nekuda kwepfuma yangu. Saka iwewe chienda uende unogadzirisa nyaya iyoyo. Ndobva ndangozviginwa ndichitya ndiri kuSouth Africa kusvika ndakuona matambudziko nekushaya basa. Ndobva ndakazodzoka kuno kuZimbabwe. Ndobva ndataurira vabereki nehama dzese. Ndobva vabvumirana kuti hazviite kuti uende. Nenhau yekuti mushure mekufa kwahanzvadzi yangu mukuwasha akazofa. Muzukuru wangu anga ari wezera rangu akazofa. Paakauya kuti amutse musha wavabereki. Achingodzoka kuHarare akabva asvika kufa. Panguva iyo ndazobva kuSouth Africa, muzukuru anga asara hwani mukomana. Akasara akarohwa nemota kuSouth Africa. So padaro ndopa akazonzi nemadhokita, mwana uyu chiuyai mumuone achiite hake kokupedzisira. Ndipo akapinda amuka.
ndobva azotaurira hanzvadzi dzangu kuti mama wangu wauya panapa ndiwo wandipa mvura mukabhoto drink, ndobva ndamwa ndokumuka kwandazoita. Asi vanditi chidzoka chienda kuZimbabwe sekuru Peter ndiwo ane nyaya yese, ndopakazoya muzukuru wangu, ndobva tatorana bhatauya. So takasvikira kwa secretary wasabhuku, ndobva tamira sabhuku wakanga waenda kumasvingo kuchechi, takamira 1 week. Sabhuku ndobva wazosvika, ndobva tawapira nyaya, ndabva kwa Mutoko nenyaya yangu yakadai. Ndobva wangoti ashua tinoziva musha uyu taigara nawo, patova pasango pamusha pacho, dzimba dzatova pakati pesango. Asi pasamandiyamba ndiwo wakanga vati isisu vanhu iwawo ihama dzedu, saka tinorima pamba ipapo. So ndobva tatenderana, sabhuku bhatora vanhu vake vese vomuvillage netimu yake. Ndobva tasvika pakadaidzwa nasamandiyamba kuti uyai kunoku pane vanhu vauya ukasamadziro. Ukasamandiyamba wakasvika kutopenga zvekuda kundirwisa nemuzukuru wangu. Vakatorwisa kutoda kurwisa kwenguva vachipenga, so ini ndobva ndanyarara. Ndakambotora pfungwa yekuti ndivarwise nekuti ndandine shungu dzezvatafambira. So ndobva ndangonzwa munzeve mangu ndichinzi iwewe nyarara. Ndanyarara ndobva ndakazokumbira sabhuku kuti sabhuku ndokumbirawo kuti ndibvunze varume ava. Kana vachida kuti tiite hondo, ngatiite hondo. Kana vachida kuti titaurirane, ngatitaurirane. Ndobva wakazotorana mukoma nemunin'ina pasaidi. Ndobva wabvisa $5 yawe kuti tatenda ndavo. So tadaro, pakuuya kwakaita kwa Mutoko pane nyaya ndandasiya. Ivo pakuuraya kwasisi wangu wakati hatisitega. Tine mhuri yokasamasoka. Ndobva tinawo pakufa kwemwana wenyu. Umbo wanga uripo ndewekuti rambe ranzvadzi yangu marambe ekudhara echiba negirazi aya rakazobudira kumba kwasamasoka. Saka ini ndakasvika kuuya kunoku ndisingatozive kuti hanzvadzi yangu akafanei, uye chanditi enda unoona umbo hwandakaona hwekutanga ndewekuti ndakasvika pane bhinzi rainzi rikuri mwana wakasamandiyamba. Vanova ndivo vakauya vachitaura kuti tisu takauraya mwana wenyu, ndivo vakurima pamba pake. Then paakanditaurira kuti enda, akati futi mumba mangu vari kugara vachimupinda, vane zvavari kuita mumba mangu. Ukaenda uchaona umbohwa, uchaona. Ukaenda kuseri kwemba uchaona rata rakabviswa. Imba ine maasbesto. Ine ndakatarisa ndikaona kuti shuwa pakabviswa rata, bva pangoita umbohwa pese. Panguva yatiri kutaura dzese nyaya idzi, ndo pakabva pasvika muroora wemusha, mukadzi vaNoa Samandiyamba. Akanga ari kuchechi kwavo kuguta, vanopinda JRJ. Saka akangosvika ari kufemurura. Ndobva angosvika akakwanisa kungomhoresa makadiwa nababa. Paakagara pasi ndobva atoshanduka. Paakadaidzwa sabhuku ndiwo akadaidza kuti maitendai. Zvikanzi handisi maitendai, ndini mai madziro. Ndamubvisa kuguta. Ivo vakasvika vachiti ndanzwa inzwi randiti enda kumusha kune zviri kuitika. Vakati ndakwira mota 5, mota idzo dzinondibhadharisa, ndachingosiyiwa nemota ndichitakohwa nemota kusvika ndasvika pamba. Pandasvika kumba kwangu ndabva ndanzienda kwamadziro kune zviri kuitika. Saka ndopa wakachitanga kurondedzera nyaya yese yekuti vanhu ava vakandiuraya. Vandiuraya kudaro, pamba pangu vari kurima, vari kundifukunura. Havafaniri kurima pamba pangu nekuti ndidzo mhandu dzangu. Zvekare pfuma yangu vakaparadza, kugadheni kwangu vari kudya zvinhu zvangu. Saka ndopakazonzi zvekurima panapa ngavandipe mombe 2 dziri chena. Sabhuku anga aripo achinyora. Then bhanzi hanzvadzi yangu kufanira kumupa 150 yebhazi kufamba ikwaita. Sabhuku kufanira kumupa $50 nevanhu vake. Tengai chikafu vanhu vese vari pano vaje. Saka chavakukwanisa kuita kutenga chikafu chekuti vanhu vaje. Zvimwe zvese hawana kuzviita, ende vakanga vataura pachena kuti sisu sabhuku hatimuzive, zvekare hatidi kutongwa nasabhuku. Saka patiri kudaro ipapo ndo pakamira vamwe amai vakanga vauyawo varipo, vanonzi amai Munetsi, amai Timunetsi. Saka ine vakasvika bva vandibvunza kuti iwe unonzi Peter here? Ndikati ndini ndinonzi Peter. Ndobva vati 99 pakashaya hanzvadzi yenyu akauya achimhanya kumba kwangu. Ndobva handiti ndipei bhiro nepepa. Ndobva ati ndatadza kunyora, ndinyorerei. Amai ava vanoti ndakatadza kunyora nekuti vanobva kuMozambique, havana kunge vachinzwisisa manyorere ezvekunoku. Saka ndo pakazonzi nehanzvadzi yangu, inini handichakwanisa, handichamire pano nekuti mhandu dzangu dziri mumashure. Zvekare nhasi ndiro zuva rangu rikufa, ndikufa nhasi. Asi hanzvadzi yangu inonzi Peter ichazouya kunoku. Kana ichinge yauya kunoku, munoziva kuti ndarara ndichiitwa mukadzi nezvidhoma 2 usiku hwese. Zvidhoma zvacho ndozvokasamandiyamba. Zvekare kwasamandiyamba vacho vari kutonditsvaga. Vachateera kumashure vanenge vakapfeka zvichena, ndidzo mhandu dzangu. Saka iwe rega kundibata, rega kunditeera. Nokuti ukanditeera ndiwo uchanzi wandiuraya.
saka mai vanoti inini ndakabva ndarega kuateera ndobva waenda kumba kwavo ndobva wazobvunzwa newe kwasamandiyamba paiteera kwasamandiyamba namai Samasoka wakanga varipo ndobva wabvunzwa kuti mabona mai Shaireti here ava ndobva wati handina kuvaona saka pawakazovaona ndobva wadaidzira kuti mainini mai Shaireti hanzi ndopa wakabva patanga kudzedzereka hanzvadzi yangu ichidzedzereka apa yanga ichimhanya kuenda kunonzi kwanyabadza kuna amai vaita zvechiprofita saka hanzi ndopakazobva padonhera hanzvadzi yangu payakadonha baba varume ava vana Samandiyamba vanonzi vakasvika vakapfeka ruoko rwavo muruoko rwehanzvadzi yangu ndokutotanga kupera simba mai wavo ndobva wasvika ndobva warowa mbama kekutanga kumusana ndobva warowa yechipiri ndobva warowa kechitatu ndopakabva patoti hanzvadzi yangu tasi saka vakabva vaita plani yekuti vadzinge mai vangu varipo vachiona ndobva vati chiendai kwaaienda kumuprofita kuyo pamwe angatibatsire ndobva wasiya saka mai vanoti zvakazoitika mumashure havana kuzviona mumwe akazomira neumbo pana runzi baba waBruce vari panapo vakazoona zvakaitika uyu Simon Mandiyamba akanga ari headmaster kumoyo weshumba anonzi akabva angosvikawo pari kuitika izvi hanzvadzi inenge yakamuka ichitaka kupupuruka ichida kutiza ndobva amuteera ndobva amurowa negumbo ndobva adonha pasi saka paakadonhera ipapo vanonzi ndo paakafira panzvimbo iyoyo afa kudaro wakabva wamutora dzimba dzake musha wehanzvadzi nemusha wavo dzakaita kudai saka pawakamutora wanakaenda naye kumba kwake wakaenda naye kumba kwavo ndobva wasvika kumba kwavo ndobva waenda kunomupfekera pasi pedara rechibage vanhu vese ndobva wangogara zvichishamisa vanhu vese muraini kuti chirudzi chiri kuitika izvi saka pakazonyazomeka shuwa kuti munhu hapasisina munhu afa ndo pakazosimudza vanhu kukwira kumusha kwake musha kwake ndechekumusoro ndobva wakwidza naye kumba kwavo saka wasvika kumba kwavo zvinonzi mai Samandiyamba vakatora $2 yepepa iyayi yefishi iyayi ndobva waisa pasi pebonde pabonde pamwe chete ipapo anonzi akaririsa ropa rakanga rine weti yakanga ine ropa varume ava ndokubva vazotarirana kuti no hazviita kuti tigare nemunhu kwenguva varume ndobva vagadzira banda mapango ayaya ndobva vatakura hanzvadzi yangu kuyambuka hondo ndopa yakazotorwa nemota kuendeswa kuhauna kumochari saka muchidimbu ndikakondiwo nyaya dziripo changamiridza ndauya unadzo kunobatsirwa mudare renyurudo ndauya ndina mukoma wandinawo pana saka muntu abatsirwa chii chamuda cheshe because mataura nyaya mingi tawari kurima paminda pane nyaya yemusha wasango pane nyaya yekufa kwacho ndingati ndinoda kubatsirwa zvese iye mufi paakadaro akatora sabhuku akanongedza sabhuku maurawo akanzi iwe ndiwe sahwira wangu hanzvadzi yangu pano iweyo hamutonge nyaya uri muyananisi ndo manziro ndakaita nenzeve dzangu zvawayananisa watopedza asi iwe ndiwe wasahwira wangu chitora hanzvadzi yangu uende naye kwashi kana uchinge waenda kwashi nyaya yangu ino ichaperera mudare ramambo saka ndakakwira nyaya yangu kwashi ndabvisa mari yangu yedare nei ndobva ndadzoka kumusha kwamutoko ndichishanda nefoni zuva iro wakandipa kuti rekutonga nyaya ndakauya ndakasvika ishe wasina kana kupa masamoni vanhu havasina kana kuvasunga ndobva ndati ishe ini ndobva kure tanaka ndeke chi5 kuuya kuno kuhondevhari tichifamba tiri wairi tichishandisa $100 ini ndapotera kwamuri kuti mutitongere nyaya yangu makundikana ndopa vakazopa excuse vakati no chirega tikupe rimwe date ndobva wandipa 6 April ndobva ndauya musi wa 6 April ndobva waibata nyaya asi musi wa 6 April ukakauya mhuri yekwasamasoka chete Samandiyamba haana kuuya kana mumwe chete pakati pavo saka ndine tsamba yandakapuwa nashe vacho yandauya nayo yavakatonga saka chichemo changu chiri pane zvese kutorwa kwemunda kufa kwehanzvadzi yangu nemafiro nedzese nyaya dzokuti munhu anonzi anoitwa mukadzi nezvidhoma chishamiso chandakatanga kuona mukati maupenyu chandisina kubvira ndakaona then chichemo changu futi paropa racho rehanzvadzi yangu raakabvisa handisina kana hama iriko pamutemo wedu isisu mutsika yedu pamutoko tinoti munhu paanofa habatwe nemumwe munhu anobatwa nehama yake wese kana pakutoita nyaya yeropa upenyu hwemunhu huri muropa akahorera ropa racho handizive kwariri handizive zvese zvawaita kuti wazotore munhu waende naye kumochari ndikutodawo rubatsiro kuti ndizvizive ndo chichemo chandiri nacho ichocho ishe wakatonga nyaya yenyu
wali pano vakanga varumbisa kuti vanouya asi handisi wavo hapana mbapano vakanga varumbisa muzukuru wacho vari muzukuru ari kunze kwenyika saka une uchapupu nenyaya yakadari ndiani varipo vane uchapupu varipo kusanganisira sabhuku wacho aripo sekretari wake aripo asi ane uchapupu hwekufa kwemunhu aripo varunzi maitiri munetsi then vakazoona zvimwe zvekuiswa kwemari pasi nekubuda kweropa hapana baba wabhuruso varipo hansamawadzi okay pano wakaita zvinhu zvacho varipo mhuri vese varipo handisi taura mhuri ka ndikutaura nyakuita wacho chaipo nyakuita panoti aidzanga anosvikita baba namai wavo vakafa asi simon ari pano then mai samasoka vari pano pandakazoinyaya panozobata baba samasoka vakazoenda pamba ihanzvadzi yangu pakubviswa kwerata nekupinda mumba baba samasoka vange vapinda mumba imo mune hari dzakatoteiwa dzatisingazive dzatisi dzihanzvadzi dzangu nechimwe chiwano chakaitwa mumba imo samasoka wacho ndiani samasoka nobeti masoka nobeti wondiwa wari kuzwa here zvatiri kutaura ngasasungawo zvatiri kutaura wari kuzvizwa here kuzwa kwakushoma saka unobatsirwa nani kuti bvunze mutataure nyaya yacho chete batsirana sikuru alright kana kuti tisati tataura newe muchikuita zvomuita umwe wacho ndiani mandiama namai vavo ndiokepurini masoka ndiye kipini masoka nyaya iyi munoiziva ndo yaindinoziya changamira chii chakaitika chiro chakaitika zvakadai ari makuseni mai madziro akasvika pambo pangu ari kuti ndafunge kuuya panapa zuro zviya nhaka namata zviya ndidei chigurangu chenyu taura zvibhuzi anobatawo maoko zviya ini ndotore changu mai vapa oteerera akati chenyu hachina zviri kutaura izvi chendapuwa ndewapa mukuru wangu chine zviro zviri kutaura mukati asi ndarara ndiri kurariwa ngei ngezvidhomo saka hino hauya ndinodiniweni akati ndiri kutsvakawo rubatsiro ndikati nani andiko rufiti bei zikati ndipewo mwana aende kwani pamainyabadza mwana wandaide kutuma akati ini kuchine beto ini handiendi bei wakabva agara asi wakazopupurika echibva ati ndakwenda ati fambe kubve pamunda pangu kudai wakatanga kuda kukumure hembe kunga munhu wakutaike ndikati iwe ndobva ndamhanya ndikati iwe usabvise hembe hazviitwi munyika muna hazviitwa kuti ubvise hembe wakamba uri mukuru hembe keya ubva apfeka ubva aenda ubva abira kunga kupote panixidhone peni ndikati iwe mwana iwe enda wobvunza mbuya mwandiyamba kuti hemwakati mainini ari kurwara mwazomboenda iri kwaona makuseni ano mwana wodzoka kasi asi handisienda papo wavo ndikadai wataurira zvokuti mainini awo abva panapa abira akadai ari kumhanya mwana wobva adzoka futi kuende kwaataurira ataurire kudaroko mwana wobva adini wobva adzoka uya wanditaurira ndibva ndafunga kuti saka inini ndasara ere ndindaone izvi regai ndidini nditeere ndiende koone kuti wamhanya echiendi mbuya mandiyamba akadarike kudai ndobva ndateerawo masuri ndobva tasvika iya mwana uripi mukadzi zikazi apeno wabira akadai tode kubvunza maitimunesi akati handisi kumuona ndobva tabira nguva yatakati zikazi mainini maishayi vakabva atuteu kudai obva atutizee obva atutipupas ndikati kudonha kau ndobva tamhanya ndobva tasvika samandiyamba sababacho samandiyamba akabva asvika akati mainini muri kuendepi obva abata nemuoko kudaro wakadaidzire izwi raakati mandiyamba wandigona akabate muoko akati handipotsvetiba kusvikira ipo papo munhu ndakabva ipo papo munhu akudini zvisi kuchaita zvakanaka ngatitore munhu tidzokese kumba kwakutore munhu todzokese kumba svikei munyasi mwedara remagwere ndio mwakaradzikwa pasina nechekumbowariramo ndikati madini utora kana saki haro akati zvichazoitwawo masuri mudzimai wacho akati ndakwere kuende kobike bota kumba kwacho aende kobike bota kumba kwacho wakasara wadzoka munhu watodini watonyarara mainyabadza aya akasosvika nguva yakasvika mainyabadza akazi iwaisha chinyiko wakati simudzeni mtsipa wake kudai bva aseka kudaro kusekera kwati zvomudoti nyemwerere
kwautodzikise musoro pasi kwakutonyarara. Nguva yekuzoende kuti aidzike kumochari naye munhu wenyakangani ndau mukatitane munhu akabatonyarara mutoona kuti gare batonyarara angarumboita achienda achidzoka. Nguva yatakamubata iyo wakambonga aenda wakamusa pasi pedara ndona ndiwo ari dzipa mumba pati pamandiyamba anani mbuya mandiyamba nasekuru mandiyamba ndiwo akamutuya muradzika. Saka isusu nyaya yedu pekuti wani avanhu vakurima pamusha vakapiwa ndera izvo ndozvenisingachaziva changa wari kurima wacho ndoana pamandiyamba wadi rume vari apa unoona Simon ngawasoma ndimi mandiyamba sorry changamire medari hongu zita David Mandiyamba ndimi urima baba ari kusimukira baba wake vari apa ari kusimukira baba wake vari apa zvinoita ndizvozvo kusimukira baba wako unogona kuzvipinda ndizvozvo orit uchazvipedza taura ndimi urima pamba pemufi ndizvozvo makapiwa nani pamba pemufi changamire ndingawaridza hukwe muchidimbu tingati kuuya kwakaita mbuya tochiti mbuya because tata kuvatora sambuya wakauya achisvikira muoko masekuru saka wasvikira muoko masekuru should be 1986 asi kuuya kwavo wakakumbira kuti ini ndasandabireko aiwa zvabira izvi iyo uda kuti aivasaripedzere nguva bvira subambo sumweto kugara pamusoro kana tichibuda tumboda tuda vanhu vakaona chinhu chichiitika ini ndibvunza kumuvhirisi ndati kuti musvike pekuti muri kuda muri kurima pamba pemufi chii chakaitika makapiwa nani muri kurima pamba pemufi ndamutitore kudzoka padiki mazita ndine Mandiyamba Noah muri kubvunzwa inzvimbo yedu baba wamai anga ari churu waiga madzishe saka wakazi ndichetsaurayi sananati ndipabate pamasuri taigara paDC pazimusambu paya patakatiwana matiza udinge mutemararano munakwadi 1949 takatamiswa ngeotoro kwakuendeswa kunyamaroko kunyamhanda saka tagarayo kwakuine ivhu reruzekete rarisingaibvi saka wana baba vakachizodzoka pachirwa mhinga pamanjezera pasekuru eri akati baba ndiri kumbira kuti ukotidonga taendeswako hakuna kui baba takakumbira kuti tidzoke tichigare azumunhu saka ndipo wakabva wachitoro watobva waenda paishe tsaurai wasvika wangoti ndauya nemukwambo wangu uda pekugara zvikazi ndishe tsaurai michuru endaniwo tsvake uone apo uri kuda ukanga wapaona ungoya waititauri saka parunyoro endai moone mukanga mapaona matizoya muititauri saka ndipo pakazodzoka sekuru obva atavati ndaona pakati paya pari kubva machikunguza kukwira kugomo rehonzi zvikaza zvakanaka chuu kubva nhasi wabva wachipiwa wakauya kuchiopega munda wavo ndipo wakabhazi wabva wadzoka wese wapangidza ndo pakadzi zvakanaka samandizera imimi chibva mabata mutunhu wenyu wakadaro kuguma ngegomo rehonzi mhuri yenyu iyo iri pagiravhuro pashirwa mhinga yevamandizera wana washakura avo wana baba waruda kugara padhuze nemugwa wana washakura vamwe ngavakuda pekugara wachauya isusu hatichazovapi nzvimbo
ndimi makugara nemhuri yenyu, saka pamandogara makadaro 1960. Saka takagara riri tsoka isi taienda kofunda pamanunhu kusvika tipinde muhondo. Tabuda mumuhondo ndipo pakazoti muna 86 ndipo pakazouya baba Madziro, mai wababa Munini Madziro na mai mai waMadziro na mai wababa wangu ari mukomana nemunini. Saka uyo donga asara ari kunyamaro ndipo akazouya Richard Madziro akati, mukoma ndiri kumbirawo pekugara uko tanga tiri akuri kuibva zvikazi zvakanaka. Ndipo wakazoenda Nyamani kwana David Sanyamani mukoma weDick. Saka waona zvafamba sei kwatoti ndasvikira kwaSamandiamba, wakanga watori wese, ndasvikira kwaSamandiamba ndirutsvaka pekugara. Saka ndipo wakabva waSamandiamba mungomuzviyo rakati uyu mumunini mwana wamainini wangu mai Madziro na mai wangu mukoma nemunini. Zvikazi zvakanaka. Saka imimi tiendai mopangidzana, mukanga mapedza matizoya muititawe. Saka ndipo pakauya kwachipiwa kwese uku muri kunditaurira kuti zvakafamba sei nezvesvika ipapo, asi mubvunzo wangu uri pekuti uyu mufi uyu paakafa pane paanga achirima achigara. Andizvo muri kunzi imimi panzvimbo iyoyo matora ine imba ndimi maakurima ipapo. Ndo pane mubvunzo ipapo kuti uyu musikana akafa ari ipapapo achirima ipapapo, mazopatora sei afa? makapiwa ndiani? Makapiwa ndiani? Saka ndati mwana ndipo ndauti mwana ndimotoza aiwa ndotara yeye 98 wanga takazoenda 2008 pamutoko mwana kutaura kana imini kutaura zvakafanana. Takazoenda 2000 kuziva kuti uyu mufi akafa achigara pamba pake achirima minda yake, asi afa imumba matora minda yacho. Ndopane mubvunzo ipapo, makapiwa ndiani? Isisu takazoenda kwamutoko tikataura zvekurima. Tapedza takazouya nababa kudangira nababa wake uyu. Tapedza kurima zviripo netsamba dzaakatinyorera dzekuti very recent. Baba inini ndini kudangirana ndini ndakwira dari chakakusumudza kuenda kwamutoko chii chakakusumudza kuti uende kwamutoko pindurai, chii chakakusumudza kuti uende kwamutoko? Kurekera pamberi pamambo nedare kuuya kwakaita Madziro Simon zichakakuendesa kwamutoko chii kuuya kwamadziro ini ana ukamana Madziro torekireba tati baba zvatuda zviri fitipo. Tati uyu munhu akafa achigara pamba pake aine minda yake, ndizvo hanzi imimi maakunzi ndii maapo paminda iyoyo nepaigara. Ndo patiri kubvunza chiti very simple question yamunzvenganzveka pautakwatazve pamutoti akakupai kuti mugare pamba pamakugara nekurima minda yemufi ndiani? Cheti chirazoita musasanangu makapiwa ndiani? Takugaidai manje iyadhi yedu yesumugunomuauya awa ndiyo kwamunesi isisi kuti wagurira takautambira
wachigara mautogara akatitoriwe kugara saka baba akazokumbira kuti adini atore munivina kuti amupepe ugara saka isi tiri ncharge nenzvimbo idzodzo takapa madziro mukoma wedu tati uyu mukadzi akachigara apa hadzo kuti agare ipapo nekurima ipapo akapiwa ndiani? Akapiwa na baba. Baba. Achipa mukoma. Akapiwa ticheze baba. Akapiwa nani? Baba. Izvo akapiwa na baba, akapiwa kuzindepani. Papani. Aikumbira kugara kampota gari ipo. Kuzipapani. Pamadziro. Pake. Papani. Pake. Andizo. Kana papa pake imi mazodzokapo sei? Ndimakampe. Kana akapiwa ndi baba wenyu papake kufa kwaita imi madzokerei? Isi saka wadzokera ipo nokuti baba wakapa madziro murume wanyamufa wakapa madziro anapa kudangira namba izwai babo izwai imi mukadzi wenyu akafa nhasi aya imi mukafa nhasi imimi mukafa nhasi pamuri kugara mukadzi wenyu unobviswa ndati imimi mukafa nhasi pamuri kugara mukadzi wenyu anobviswa here? Sei asingabviswa? kuti yatova imba imwe yavanhu vabatanidzwa. Saka uyu sei maakuda kumubvisa nekuti murume wakafa? Zvinhu zvakaitwa navabereki. Handimi makamupa? Vakapiwa nababa. Asi ndimi mauda kumubvisa? Hatina kumubvisa, takandogara kuchingochengeta. Ndozomudai masotaura kuti muri kuchengeta zvisina mvumo. Munhu kuti tichengete imba yemunhu unenge wakumbirwa kuti ndichengetere munhu kuti ndichengeterewo. Andi makakumbirwa here kuti muchengete pamba? Gara pasi. Ndimi magara meka. Mugare pasi mati amuchakuira. Gara weka pasi. Tati kuti muchengete pamakachengeta makakumbirwa here? Chengetai. Atatungochengeta sematangira atakaita. Gumai kuti hatina kukumbirwa. Tati makakumbirwa here kuti muchengete? Yes or no? Taichengeta. Tati makakumbirwa here kuti muchengete pamusha apa? Sina kukumbirwa. Hongu kana kuti kwete? Kwete. Kwete. Saka muri kuiteipo? Saka muri kuiteipo? Pane mwana wakasiya nyamufa anonzi Lawrence. Saka ndiye taitarisira kuti uchazouya achigara ipapo kumadziro. Ninge takumucheka. Kana mapa munhu chinhu chachake imimi nhasi baba wenyu, how do you feel nhasi mukafa imimi? Wana wenyu vari kunotorerwa zvinhu zvomakasiya maoko, munozwa sei? Imimi mafa nhasi, wana wenyu obva watorerwa minda yese pakayasira hoko, mukadzi wenyu obva adzimba. Paranifea. Asi kwamuri kuti muzviite imimi zviri fea? Kuti imimi muzviite zviri fea? Kuti imimi kutorera vakadzi nevana vevamwe vanhu hazvina basa, asi wenyu imimi havadi kutorerwa? Tiri makastodian, saka kana wati uya waine murongo vanouya mune zvakanaka. Uri custodian wechinhu chemunhu. How can you be custodian kune chinhu chemunhu? Chinhu chakapuwa munhu. Isusu ma-traditional leaders tisi ma-custodians e-land, e-communal land. Tini ma-custodians e-communal land. Asi land ndiani?
data sileni ndiani Pindura imgomo. Yo tungiwe nyika. akuro dia president ati saka president akati Gaston ni baba unomira Kweti. saka inini president ndakuti ibvaipo hapasi penyu ichaiwa ndizoemboa Sabu wakauya fanye point sabhuku nyaya dzinotangira kuna sabhuku dzatadzwa kuna sabhuku dzinoenda kuna Ashe dzabva kuna Ashe dzozoya kwandiri saka handiri panapa handichakwanisi kuti ndikuti idzoka ifu kuna sabhuku because akaitadza ende sabhuku haatongi nyaya sabhuku anoenzanisa chete Musabu wakavamezha akati mapedzisira kuri mabhinzi pana ndinda kupatora achibva watenderera nevanhu vachipamaka ndizvo zvavanoita neuro vachifambidzana nemadzishe kuti mune magawano achitora zviri kuzo saka makazoti ngavarege kutora asi pamutemo pane uori ipopa ndiJoni Maura ndiJoni Maura ini ndandiripo uripi John Maunga vakati mapedzisira ndakupatora John Maunga uripo ndesabhuka wakati mapedzisira kuri mabhinzi gore rino saka ndakupatora ngamapedzakufunga musasarima ndakupatora chakati sabhuku John Maunga ati mapedzisira gore rino iri kuri mabhinzi panapa kana mapedza mucharipi futi chii wakadaro ngenyi bambo vavimbisana mari irai musafungire mari pese sabhuku wakauya kokutaurirai nekuyeuchidzai chokwadi kuti pamanga muri bambo handi penyu baba muridzi wenzvimbo akuda nzvimbo yani yake haana kuda kukuitirai kuti ibai kuti chibva mabvisa bhinzi dzenyu wakati mapedzisira kuti magore nomukakohwa zvadini zvakwana muridzi wenzvimbo wakuda nzvimbo yani yake chete hapana mari yechokombomwe kana kuti chii yamutaura nezvaka hapana mari yechokombomwe asi ichokwadi chokwadi chiri kuti varume uyu Nyakufa akapiwa nana baba wenyu handi makamupa ende akagara upenyu hwake hwese ari ipapo kusvikira afe saka kana afa wanosara wari ipopo imhuri yake imi hamutori chinhu chamakapa munhu nekuti afa werudzi rwake waripo werudzi rwake ndio wanotora chinhu chake imi minhasi uno mukadzi wenyu akafa danga rake rehumai rakabviswa parora rinoenda ku wabereki wake sei musingatori sei musingatori danga ndimaerana nemukadzi ere mumagumbezi sei musingatori danga iri nezinda ravo saka sei munoda kuti musha uyu wasiwa nomwe munhu usiri wenyu munoda kutora tinotora nekuti hatinombotora chinhu izwai baba pakabviswa rata iwe imwe nyayo asatapinda mairi yatatanga ndiyo iyi yekuti chekutanga kuti chependa kuti ndepani andrew chekuti tiwirirana kuti ndepani ndo chekutanga ndindoizvoona kuti kana taona kuti hapasi penyu takuchitaisa mhosva dzamakaita senge makaita kubvisa mari marata imalicious injury to property imhosva malicious injury to chii ende mune mhosva imwe futi yechitatu yekuti kana pasiri penyu trespassing inozotresipasa wapiwa mutemo zvinenge zvinopa pasati takutokutaura izvi ukapinda muyadhisiri yako watresipasa kana munhu ari muridzi weyadhi asingadi anokusungisa kuti munhu yapinda muno ndisingamudi asi zvinonzi hakuna mushe dunhu risina ishe aiwa uri ishe here asi tinozopa ushe hwacho wachitaura nesu tati uri ishe here uri ishe here handiri ishe asi uri sabhuku here kwete asi hand over take over unofanira kunge uripo ungoriwo ngoyazve saka wana sabhuku wakauya wari kutaura kuti waripo wakapiwa masimba ekukubatsirai wakauya wakati zvamakaitwa napo wabambo Hadzwadzi
chipedzera kuti magore rino aburidze nzvimbo atore nzvimbo yake sabo kumaunga sumukai imi matimu ndiyani zita zvino imi Simon mandiya ndikomo titaurirewo bambo chichakaitika nazvita mukwere gasu pamusoro yechanganuka ndozi John Maureni sabhuku Maura tinokutenda ichangamire makurukota enyu shuwa chokwadi ichocho varume ava samandiyambawo zvaari kutaura ava vakauya paumba pangu chiti tauya kupotasa sabhuku taindopaona pamatongo ipo hatisi wanhu matongo evanhu ngekuti wana kana wobva kwamutaro wana baba wakasoiti ngondoziva kuti uchaenda padongo rani rababa wake ngoti mutemo utakapuwa saka ndaindopaona ndichindopatarisa ndichindopaona iwo wechindodini hawo wechindoita kuda kuva wati kunjo varume ava papa ine pfumvu saka pakazouya baba ava sadangayo ndakabva ndati makorokoto ndinofunga ndakuchisvika pamukova paye ndinyase kuziva kuti ngepano takabva tauya zvikazi ndodaidza vakomana ndiperekedzei tiende tese yekuti zviri mberiyo varume wane nharo takasvika paya ndikavadaidza paya umwe wacho idzi dzakamboramba idzi asi handiteereresa bhuku yeno handitongwi ngemwana mudiki paya andakati pakadini zvakanaka takasvika paya tikagara paya tikataurirana ndo pakazoya mudzimai wavo wababa ava vari kubva uko ndo pakazobudirwa akati inini handisiri mandiambaba handisiri kwamandiamba ndiri kwani ndiri kwamadziro vanhu vakasvika chamadza ipapo kuti koimini zvema muri kuramba zveizwai zviro zvakubuda zviri kumba kwenyu hazvisi zvekudubai ngezvekwenyu takataurirana ipopo varume vari kuti anharo zvakataura kuti uori chichinyi anonyepa varume pamba pacho ipopo hapasvikikiba varume vari kurima ndanisikatombobvumiwa kana zvawaipo ipopo havatombondiona pazvawakagara vanoti sabhuku hatimbotongwi ndiwo baisi kuti siwagariro muno ndobva ndati zvakanaka saka pakauya uyu wadangawa ndakati good takasvika paya tikatonga nyaya dzedu paya wakabvumirana wamboita nharo dzawodzo tikabva tatenderera munda wacho tese nawo varuma tikati aiwa imimi chiitai stop ndazozviona kuti hapasiri pani penyumba waridze pombo wadini wasvika ine simba rangu rapo manje ngekuti waridze pombo wapapi wapo takatenderera shuwa totenderera paya zvikazi mugano uri apa mugano tobva kugadheni kwairi mababa tobva kuti musasalime bababa pamabhanana emu chitsvetai musasalime musachibvai matotsveta kusvikira ava vadini wauya paumba pavo muri kuona mwana wacho wauya wauda kugara paumba pamhai wake nani nababa wake orit tatobvumirana papa idzi manje idzi dzinaumira zvakanaka dzinombomira beautiful kunyarara hake ari apa murume ndauchimutaurira chokwadi kuti mudare mwachangamire muno varume wanoda kutogadzirisa chaizvo wakabva asara mugadhe muya tataura tabva ti usasapindemo kusara wautodhukura izvo zvawakatolima magweri mwese imomo mumunda muya mwetakati muya usarime ndakatosvika zona ari kutotema go ari kutotema mufuti mumunda mwetakati muya tsveta ndobva ndasvika bva ndamutarisa ndakati handina mubvunza vandakadarika kuti mangwanani ndikuti muri mufuti muya mwetakamurambidza muya ndakaona kuti ndikada kutangana naye yatanga futi unoti ndanerwa kuti sabhuku wandituka zvaari kutaura muno saka ndakaramba ndakanyara vanatofonera sekunda kuti vanhu vaya varimo ndakasezvo iri kudare ukoko tichaenda kupedzera nepi kudare ikoko ava varume ava takapedzerana kuti chitsvetai paumba pemunhu takatotaurirana kuti chitsvetai paumba pemunhu asi havazwiba vari kuramba watombozuba ende izvozvizvika kutouya kwawaitako wakatondilambira kuti hatitongwi ndiwo kana kwashe wakaramba hatikwiriyo basi varitaura zvokuti tiri isusu tingozodaidai watoine nharo dzimwe saka vanofanira kuziva kuti usabhuku ndiupi ishe ndeupi saka mamubvunza kuti usabhuku hatisabhuku saka uriani handi muri kuona saka matoita changamire varume watoziva kuti ndiwo mafambiro anotoita awatozwisisa paumba ipo kutakati tsvetai asi havana udini havo havana kuregera varoramba wari kurima wakarima bhinzi warima handina kutombozvibvunza ngekuti vanga vasati wadini wauya ukada kuva wati kandi asi ndaivabvunza kuti mutere munomboteera imimi paumba papanombozi ngepani asi avari kuti ngepavo asi muteero wacho hawabhadhari ndikati saka imimi muri kuti ngepenyu hatichibhadhara zvemuteero hawabhadhari ndopendaiona kuti warume wamatsotsi saka pakazouya sadangiwa ndakati makorokoto saka muri kuona tazosvika kuno nhasi uno varume ava hapasiri pavo patakati tsvetai asi wari kundorima hawamiripa tora chokwadi chakanaka hawamiripa wanapo kundouya ipopo badzi nharodzo ndodziripa nharo dziri apa dzina kutombomira mushiba ini ndotaura chokwadi nharo dziri apa dzina kumira mushiba iyo tapedza iyo
wanasema ndiama ibvai pamusha yemunhu ibvai magadheni mukangopedza kukuwa zvinhu zvenyu zvamurimo zvamakarima musasa kana pasina chipo musasarime chinhu kana paine zvakarimwa zviripo chibva mabvisa mamasiya musha udzoke kuwaridzi wako waridzi wako wakuda kuwashandisa ndiyo yekutanga iyi yatopera ibvaipo then Nani chakati timeline inotibasa. izvi zvawakarima kaizvo Kwanza hapana urima. kogati nduzi zakabva urimo imabhuya gadheni changamire avo vakataura kuti uyu vakataura kuti kugadheni uku izvo pari handiboni kuti panapa neapo iri muyadhi mwedu tikati ungatsvakazi zvingaita kuti ungozobva iyo aiuya iri momo tati kuti ungochiri mhake tikati apa itsime yanga iri tsime kazisiya paseji mumunda mwenyu yekuti auya apa baba kana gadheni inoranga ragara riripo riri rake ngeramgadheni make uyu anga akuchekizadzarira manje migano kupfuura mugano ndipo takanetsana akati neseruko ndikati mumunda mune zvimbuyambuya baba zvizve aya it's okay asi tuzvake ngazitese papadikedikitoyapera yekuzisiya paseji mumunda mwaktakati ngapfuure ngepaumba wakaramba iyi yatopera hakunana kugara padhuze nemahasitoda saka yaingoti iyi yapera ndakuenda kune nyaya yechingani yechipiri yekufa kwemunhu munhu akafa sei Bindurai. Uyu achataurisa. Izvo vada kuti mutsanokuti makazoenda kwamutombo. Munhu akafa sei? makabhadhara mombe 8 mimi dzematenda ndaa mamutenda ndaa ipi zvakaitika changamiro wangu waishaikira pamba ndanga ndiripo bemanzi gataura mbuya ndakazwa asi anozi ndakugona wazviona ndiro mazikaka asi bhesi paibuda bhesi ndiva ndazoti handizwire rakeva naiguru wangu zvaita chimwe chiri zvaitotaurawo ipopa saka imwe nyaya yakahwandika iyona yandisina kuzwisisa takagara wakarara ane muprofiti baba vakatombosvika kwakona akagarirwa makumbo emurume warichadimurume ndiye anonatsoziva anga akamutsikirira mubvunzo ndabvunza uri very simple zvimwe zvine zvamuti akasida kuti ndati makabhadhara mutenda ndaa mamurutenda ndaa ipi ndo zvandaudzwa makabhadhara remombe 8 dzadziri dzenyu ini takagara tabva kuendesa mere pane nhoroondo mbichana ndisi takaendesa mutumbi tachobva tagara patakaendesa mutumbi kumusha kwavo handina kuzviziva kuti pane nyaya takagara 10 years kwakuchizoti tiri kuguta tichizozwa kuti pakabuda dzinza redu wakaenda kumhepo wedzinza tete ndio akataura kuti musha mune chitsvuku tikati zviri kuti takaita sei kazi ndizvo zvakaita ini baba ndaifamba naye handinombozwa kuti pane chakashata chitsvuku chasandanyamboziva vanhu kutaurwa ndi mutsva pazviri saka takachizorwa kuti baba akashaita maoko svika munhu adini apfuura saka ndipona nda uchitanga kutobatirawo ipona ndibva ndachizozvitenda ndikati ndakarega kuzviziva sei baba ndaifamba naye svika zvaungazviziva munhu achiri mupenyu unozoziva kuti mwana ndacho munhu afa ndipo ndakabva ndachitanga kudayira nyaya nekuenda nayo kumusha kwana tezvara tichibva tati ndisu takapfudza munhu ndisu takaparadza munhu tibva tafamba nemuneng'ina nababa wake zvikazi munouya kuno hamusi kuziva ere zvinoitwa kana munhu achiuya achiti tadini takashaisha maoko zvikazi tataenda kumadzimai bhiga saka zvikazi nemunogadzira tibva tatambirwa
kubva pamutoko kuya pafomu. Ndizvo. Upenyu unondonesa asi mufi uyo wekumhepo ndiye akativhurira taasinga patenedza atambo haana kufuka asi maneswa anga aripo asi wedzinza redu ndio akazotitaurira ndo zvakazotivhura maziso saka takazotera ndizvo chaizvo ndezvedi izvo makatenda nda makaripa ndakaripa changamiro wangu pane zvinhu tu pane kuvhuma mhosva nekuripa mhosva matenda nda mandenda nda ndekubvuma kuti zvishuwa mhosva taaccept then kuripa zvatosiyana. Imimi matenda nda makabvisa mombe ngani? 2 ndikazizemhere 2 ndomazazoita dzimwe 8 dzekuripa 8 akati muripe arikuda mombe 8 ndiani? baba waya hakuna ngozi inotaurirwa mombe dzainoda, ngozi inotaurwa yega. isu kunokuti tinoita zvechimanyika uko taitedzera zvinoitwa kwamutoko noko taindoripira ikoko. Munhu akafirira akafira kuno asi akati endai kuna baba vangu munoitirei zvokwamutoko iye munhu ane kwamasa izaitotungamiro izwai madharama nyaya iripo kandogara ndokutaurai kana waya kudare kunoka handisi kuti ndinoda kubatsira, ndinoda kupata nemhosva. Kana wauya kudare kunoku ndinoda kubatsira kuti kana wabuda muno ubude wabatsirika kuti ndikunoita chakati nechakati nechakati kuti zvinhu zvatiri kuda zvifambe zviri correct. No, ini handidiba munhu anouya kudare kunoku achiti ndoda kuhwina nyaya. Aiwa, it's not about winning in this court, but kuenda kuti nyaya yawo inga yagadzirika here. Ndosaka ndoti imimi zvamakaita zvekuti makanzi toda mombe 7 8 andika makabhadhara mombe idzodzoka asi hamuna kuripa ngozi. Ndosaka mukuona zvimwe zvinhu zvenyu zviri kunetsa ibvudzi ngozi haina kuda sei mweya yemunhu unozorora, mweya yemunhu urongotendera hausati wabhadhara. Imimi chamunofanira kuita kubatana nechi nemurume nemhuri andika mambo kana rudara uye murume uyo kana mambo rudara muri achakubudisa muruza tutaita tiri kuti isusu kana makabhadhara matenda ndanga umwe munobva azichibhadhara iye yakati pamusoro mombe dzamakabhadhara idzodzo handidzobadza dzikudiwa nengozi. Ngozi inotaura yega kuti ndiri kuda mombe dzakati uchaita zvakati nemombe dzacho. Mombe dzekuripa ngozi hadzingopihwi kuti wangarupa munhu maswiti bangu pinza mwako mhumuti kuti akutu kutoripa paitofanira kubikwa nemhamba apo paifanira kuitwa zvaitoitwa mombe dzichiitwa handover. Doro richitokwira kuchikuwa kunokumbira kuti mombe dzauya, mombe dzako dzauya, munhu wobudirwa motaurirwa kuti mombe idzi dzomuchaitei nadzo. yakati Unotaura wega zvauri kuda, ngozi inotaura yega zvairi kuda, hamutaurirwi nemunhu apake ubva wakadhakwa. muripo kuti mambo wangu mufi wakati vabereki vangu vanoda kuti vazwai pano sitsika yechitoko kuzotora mweya wangu kubva pakapararira pamba pedu paya ndivo vakatizotora mweya wacho akazouya natezvara vake vanonzwa maguma vari mukati mezvinyoro. Saka kubva kwavakaita nekuenda hatina kuzoona chinonetsa. Ndaiti nguva zhinji ndakarara ndaiona makongo ndaifunga kuti pamwe ndevemhiri kwamakongo asi anga ariyo pamutoko ndaidaidzoti ndipedze nyaya iyi. Patakazongoipedza hatina dambudziko ratakazwana. Tine Hadzwadzi mukunda namba 5 yakashaika isinonge yanga yarorwa inogara zvakanaka asi yainetseka ngemweya ukasika kubva kuripo. Saka takanonokerwa akatofa mwana dambudziko riripo kufa kwomunhu hakuri kudambudziko raita sei rapera. Pane pari kutsvaga futi kunogara kana pane pari akutogara asi hatisati tauraya kana kuti makaenda vanotsitika hadi dzataurwa dziri mumba umu ndazwa nyaya yaya ngozi muruzi mumba makabviswa rata makapinda yandipo handisi mapinda mumbawo mune hari dzakatsitika mumbawo. Hari dzakaita kutsipikwa mumba ndedzei
dzakapinda memufi muchinotsitika hari makambonzwa nezvazere hari handikandozionawo ngekawendo handi makaziona asi mumba macho munombopindani pakavhurwa pamusoro apo zvikanzi baba masoka ikatitsvage manera tiidzosera tarabva apo ndakaramba ndikati waribvisa ndiwo charidzose saka nhasi pakangovhurika hameti wakapaita sei ini asikabati zvinhu pagari nhasi pakangovhurika here pakakiwa makazviziva sei pakakiwa musina mbosvika tinosvika tinopfuura padhuze asi tati hatina kugarapo mumba macho tina kugarapo hatina kokipeya kuti zvabva tobva tatoda isi toda kugadzisa nyaya bambo I think nyaya irapaka chimbomira kuva emotional handizo mese mombodzikana handizo endai pamba ipapo mese pamba ipapo pemufu endai mese ipapo munosvika ipapo moona zvese zvinhu zviripo zvakashata zviripo nezvakanaka zviripo mobva maronga kuti zvakashata zvoda kugadziswa sei. You cannot continue fighting asi pasina chamuita sei chamurugadzirisa dambudziko muchiita sei muchiriziva dambudziko muri kuriziva muri kutaura kuti musikana uyo mwakatofa achitaura kuti mweya iwe munhu wemufi uri kuuya pandini asi mwakaitei after akuudza izvo mufu yakati pedzai kundiripa muzoone zvinoitika mumashure ndosaka kuti sekuru chimbosiyanai nezvekuti handiti endai pamba mogare pamba imimi dzokai pamba hanza dzenyu itanga kufara moita sokutumwa kwamakaita kubva kucripton kubva kutepi kuti enda wogadzirise chii hamuna kuzi nemweya endawakanima wakazi enda ikoko wogadzirise nyaya kana wasvika ipopo ndichakuudza zvekuiti endai famutaurira futi kuti asi nyengwa ichaitika izoperi kwasabhuku kwashiba inoperera kwamambo ndipo panapo saka ndoda kuti ipedze pai saka ndofanira kuti imimi bambo imimi sekuru musaite emotional handizo chitombosiyai mombotedzera zvamatumwa nehama yenyu kuti muite sei muite imimi muchibatsirika wachiita sei wachibatsirika kuti nyaya iite sei ipere zvayakuda nyaya payari nawo yakuda kuti imimi nawo mufambe pamwe chete moudziwa nemweya zviri kudiwa chaizvo chaizvo kuitwa muhamatedzera zvipi izvozvo ndini nyaya yadi ndaikumbira kuti sabhuku anga ari yes sabhuku aripo wachirespecta sabhuku ndiye neutral person anowabatanidza yes then chatokwanisa kuita kuti tokwanisa kupai futi umwe futi kubva kuno kudarika wamunoti pamune muchifamba muchida kubatsirwa wanenge waripo mubatsirana kuti paite order nyaya iite sei nyaya ipere chiri important ndoti nyaya ipere it's not about a winner ndiye adaruza ndiye no it's not important to me it's not important chiri important ndechekuti mapedza here dambudziko ndopane nyaya mapedza here dambudziko saka dambudziko kuti ripere rakuda kuti imimi mombokurura rimwe bhachi mukandako imimi mokurura mabhachi amwina mukandako mogara pasi handizo mugadzisa because hari dzirimo dzese mumba mese munhu hamuzodziziva saka muchadina izvo musingadzizivi mese saka muchadina zobatwa nani dzichabatwa nani akambona vadi nyaya saka turi isusu ngatigadzire platform yekuti hadi dzikwanise kubatika wanokwanisa kudzibata wodii wodzibata mugadziriswa zvinhu zvenyu zvomira zvakadii zvinhu zvomira zvakanaka hadi dzobuda marata ogadziwa zvinhu zogadziwa musha poita wanhu pachii pamusha muridzi wemusha wotaurirwa kusiya mwari musha wedii taapo pamusha mwana wako uya ogara mwana chiogare pachii chiogare pamusha nyaya yatodii ngambosangana neshoko racho pamutoko makatosangana naro ka mwana wacho saka chiita izvozvo nokuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka yes pamusoro pane chandikusungira woko varume ava inini pandakauya ndine mwoyo wekuti tibatsirane handifarire kufa kwevana wavo varume ava vari kunyika nyaya dzavo dzese vari kunyika dai vari kuda kuti titsudzurane isusu hatina kuya kuripa hatina basa nekuripa asi inini ndakangotera chaniwo yehanzvadzi yangu unzi ipa kwasabhuku woenda kwasha woperera kwamambo ndapedza handina makaro ekubhadha wangosa asi ndazadzisa chiro chehanzvadzi
Varuma pari kuti baba wangu vakauya kuno. Baba wangu wana kuda kuya kuno nekuda nekuya nani. Pavakaenda vachibva varowa, vakaenda futi vaita another 5 years. Nekuda kwekuti dambudziko raramba richinetsa, havana kudzoka kumba kwedu. Vakatonokwirira baba wangu pamambo, anonzi Mambo Chimoyo ndiye anotitonga. Vakasvikira pamambo Chimoyo. Tatu wavo wasungwa pamusoro pekuurayiwa hanzvadzi yangu. Baba wangu wakaurayiwa mwana wavo. Vakatosungwa mudarese rino. Vakabviswa chiri kumeso kwadare Chimoyo. Mambo akatoita kudhikirira kuti enda unotora mwana wako ikoko. Varume ava vasungisa baba wangu. Baba wangu ane 90 years kutaura kwandikuita kuno Ichembere. Sekuru vacho vari kunzi vakauya nawo vane 95 years. Uya utore mwana wako pano. Zviroti mwana vachinaye. Ende manzwa point yavatara kuti akatiti. Vatu vambonyepa kuti vedzinza wakafamba. Vanai vari kutotaura naye varume ava. Ndina mukoma wangu ari pana. Sababa hanzvadzi yangu munayo muri kutotaura naye ichikudzai zvokuita. Saka toda kuziva matauriro mukuita naye. Zvekare mutaura panani. Baba wangu havana kuya wili kuti wauye. Ende pavakasvika kuperera kunze. Ndobva wangoti inini handisi kupinda mamei. Kubva ipapo ndakavabvunza sabhuku aripo kuti zvamuri kuti mimi baba wangu vakauya kutora mweya womwana wavo. Inini 2022 uno ndiri kuDurban. Ndopari kuti hanzvadzi yangu nyaya yangu yakuchitangi. Enda nyaya yangu itangire papi. Saka musanyepa, batsirikanai. Then later makangoridzosera musina kurikomera riripo. Hari patakamira nasabhuku mamune hari dziri mubedroom dzakaturikidzana dzakawanda mudududu. Pandasvika ndikapinda mumba marumwe suru. Hari dzekubedroom akusisina. But pane hari dzasetwa dzahombe dzomutsipa dziye. Dzasetwa mudining. Then mumba umu mune churu chirimo chakatuta. Zvatinoziva kwamutoko kuti churu chinorevei kana munhu afa nomufiro iwoyo. Pane bonde renhoko randakasiya rishimo. Izvo zviripo ranga riri pachuru ipapo. Ende bonde iri mutsagurudzo yedu takatsvaga tikaona kuti bonde iri ndiro ranga rakararira hanzvadzi yangu sio akafa. Ndo bonde rakasara rine ropo. Then another bedroom yevana vasikana ine bonde riri kukona nebonde riri kukona. Zvimwe zvazvimo zvese zvakajiwa nemudhuru but mabonde ari fresh. Makey epamba yehanzvadzi yangu baba ndiri munogara nawo. Musitagara nasabhuku mune makey ane ngura makavirisa. Vanhu vese vamwe varipo nedare nevanhu vehombo vari pano. Makey ndimi maigara nayo. Mumba maipinda madiro. Saka pamakati manetsikana muchida kutsipika. Door akatadza kukinuka. Mawindo akatadza kuvhurika. Plan B yenu ndeyekuvhura window. Mukomana anga ari panonzi Aki akabvuma akapinda. Izvo zvakatofa. Mushure mekunge ndabva inini mukomana naye akapinda mumba imomo. Hatisisina mwana wamai. Akabvuma kuti inini ndakapinda. Then pane mwana wenyu mukomana akabvuma kuti tinosuya nababa nepawindo repavhuranda tichipinda mumba. Muchinodii mumba mwemufu? Amutye makaita sei? Makauya mukatudza kuti makauraya hanzvadzi yangu pachena. But muchiri kupinda pamasho kunodii? Wauraya munhu wabvuma uri kurimirei pamba pake. Then musiwo makazimi mebvisai mombe mbiri chena. Takatendera kuti next month tiri kuuya kuti mutipe mari yemombe. Ndo pakazodzi nasabhuku iro harisi basa rangu. Haridzibvisiwa kunoku mombe idzo dzinobvisiwa pamambo. Saka pawakazouya pawakanzi ipaiwa rume wa mari yebhazi wake. Wakauya ari mudungwe rugundo musha wese. Mari yacho akangobvisa $80 pa 150 yemama adzibvisai. Yasabhuku hamuna kumupa. Baba zvindi kutaura. Koma ari mutipa yamakadzi mutipe. Then pawangu wakubuda baba wakaenda kobata kora muzukuru wangu. Wandakauya naye mumwe chete wangu wakuraisa nemota kuti zviite nyore wachitore musha. Pandakabva kuno ndakasvika kuita busy gwarare nemwana. Ndikato kwatakafamba mukanzi imimi matorarisira mwana naamai wake kuti enda takura amai wako. Pamai batire kora munhu wamakaurayira baba amai wake. Baba imi muchisimuka makauya kumwana mukanyazoda ndinyasobata mukoma wangu. Mukanyazoda iso mwana. Ndakada kunyara kuti hamuna mai mugadzirire kora yake. Saka hanzvadzi yangu yakafa, mukuwasha wangu akafa, muzukuru wangu enduru akafa, muzukuru wangu anga asara anga akufa kuti mutore musha nemunda. Magogo yake makaja, zimbe dzake mukudya, mabanana mukudya. Izvo zvese tazvinja. Hazvisina chinhu. Tingapedza kuva tongotendera. Ishasha nyaya sabhuku ari right. Imi mungakwanisa kuya rini kuno? Zvandoneze ndafamba kaka 7 mari. No, ngaitipedze nyaya. Munokwanisa kuya kuno kurima. Ndini. Because imi kuwako kuingira hapana chinobuda pamusoro.
amene kuti pane yekuti ndinazonzisa kuti tikuenda pastage kuti ndione kuti ndo tinoda kuenda pastage yekuti sabhuku tikupai munhu mofamba mugara moenda meeting pamba ipapo moona zvida kuitwa pamba zvese zvakuitwa ipapo tozoita zviitwa kana kuvagurisira zvawatouya vafambe nyore kaitikana munodzoka riniko hatingazomanyi ipapa tachititira tichifamba nhasi saka hatingazomanyi ngatingoite chidimbu chekuti zvipere nokuti ndafamba kaaka 7 tichingozvamunoita mangwana chisanganai pamba mangwana sanje na8 makusenzva imi mhuri yenyu mese imi sekuru netimu yenyu mese moha maona zvese zvinetso zviri pamba ipapo nezvitaitwa zvese pamba ipapo moha matobva ipapo makuziva kuti takuita sei vanoda kunzwisisa ndepekuti tine zvakataurwa zvichinzwiwa nenzero zvavakanzi vabhadhari tine mombe dzakanzi mombe 2 chena dzakadzi kubhadhariwa pano iyo yokugadzira yaimo vakanzi kurima kwamuri kuita muri kundifukunura bvisai mombe 2 chena saka mombe 2 chena idzo tatakawirirana kana ndosaka ndati sekuru mangwana anzi pamurugara pai padaripa andika muhamandisita kuti mombe 2 dziri kubhadharwa kwani kwamambo imari yakati ichida kuitwa chakati imari yakati ichakaitwa ida kuti asaita zvakati isusu zvemombe tochiita follow up yemombeya kuti chanduziya mombe dzewaitika kuchibhoyiwawo nemombe iwai unotoiona mabhuramu maexpense angu iregotaita kwese chichizoka isinawo 7 times tichiuya nemukomo ndosakatati chizviita izvi zvinhu pasi mwana munyora zvese mukadzi makaziva kuti chapera watogarisana zvakadai togarisana zvakadai ko ndichazoziva sei zviri kuti hanzvadzi yangu ari kudei nekuti iye patakauya namukoma tikuti sekuru kana maita izvezvo tuchimboitai ko pauri mbobuda achitaura mubuda sei zvinobuda muchamuona achiuya mukarasika muchaurirwa kuzi apa musadaii zvinobuda zvega muchatozoona zvega chichatanga kutaura zvega kuti zvichakugaidai zvega ichakuitwa mashortcuts zvamakada kuenda kuita makada kuenda kuita mashortcuts but shortcut manje nemhepo manje mhepo inoona zvese zvamunenge saka hazviiti ndosaka mukona tatoenda kuzoti mweya uri pauza makaita kana nemweya hamuna kuirana because akuti mweya hamuna kuripa ende ndikutenda changamire kutaura kwamuri kuita inini naandanzi ukabva mudare ramambo hatina kubvira ndakauraya ndakutanga saka inini handina kuya koripa nemambo inimi mukuramba mukuti makabvuma tendai changamira kubatsirai inini ndachitoda kurevenja hanzvadzi yangu nepetwa tata kuchitanga nhasi saka ndorespekta changamira sasadaro basekuru wakunyarana wese mfana ii ndiakaenda nawo kotisungisa kwakwangu chembere chiya chidzadzarika kuno vakusungisa tetakagwara tichiita chasara vasikuya kuzopedzisa hani kusungisa tendai changamira neni siyana ine nezvidhoma zviri kundiroesa kana ndauya kuno chandisina kuzweni ndechekuti mangwana pano hazoita nharo dzekuti handiendi kana handiuyi kana handitesei isusu tiita kuchipindawo manje tochiitawo zvatoita isusu tiri kuti for now ngatimboenderani tipedze zvinhu mukuirirana tiitesere baba ndizvo chitaurai mhuri yenyu mangwana 9 o'clock munge muri pamba ipo saka mangwana tichakupai mukomana anenge achiwaiko mamapedza sabu ishe sachamanje make sure anenge ari uzi ishe sachamanje akanyorera kuti vana autaura nyaya yekuti imimi vana mandiyamba vakati hamuna madzishe hamuna ishe hamuna sabu ndandaidzosera akanyora tsamba kuti azi makati hamuna ishe hamuna sabu hazvisina pasina ndiri kutauri muzivo kuti tinazvo ndandine kwiri kuti ini ndakabana maiguru wangu ini ndachitobatikana nedambudziko ini handidi manyepo pamberi pangu vanhu vasazotambe vachidaro kuti ndini ndakazofaitira kutsvaga mari yekuenda kuhauna kumochari nekuenda kumusha ndikazvinodzoserwa mari hapana chandakadzoserwa ende handidi kudzoserwa wakadaro munovadii
ndino urombo chaizvo ndinosiyawo zvakadaro waregererei kana uchisiya zvakadaro takubva pano nekuenda kwamutoko manje tikuwaregererei It's okay. Chiende mwezi zeta mavana 9 o'clock tozwa report mavana mose. Chiende kukumbira kuonerwawo hari idzi dzakauya hari ndiani Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, dojipondora,